tichange tiinei munyika medu. Amugabe vakasiya vataura kuti if kana uri garden boy, teach your kids to be gardeners. Zvoreva here kuti tichangoramba mayuthi tichishupika kana ndamubhemi wembanje ndichangodzisa mwana wangu kuputa mbanje munyika handina benefit yandichazombowana. Kulen TV atibatike zvechopu chopu. Kulendi pakadi tirimo muZimbabwe munyika yechipikirwa, nyika yakadeurirwa ropa revadzitateguru yedu madzisekuru madzikoma. Takateerera zvedu tichimbodziongorora politics dzemaitikira dzenzi chiita Kulendi, pamwe pachona dzinombotibata. Tobvunza kuti ko ivo vakarwa hondo ndovega here vane masimba ekutonga? Ko zvavakaendera kuhondo vakaendera kuti ivo vagute voga here, vave vachidya voga here, kana kuti varangariro mhuri yenyika? Ndakacherechedza paitaurwa nayo kunzi Bulawayo ti Victoria Falls road yakanaka, road haina mapoto. Hurumende yedu ipapo ine manyepo. Ndopekutanga pandotanga kushora kuti hurumende nemaminista kana vachitsigira kuti migwagwa yakanaka muZimbabwe. Road Bulawayo to Victoria Falls toifamba every day and night. Kubva pamatetsi kunosvika Muhwange 10 off wakuenda Muhwange Senda apatorina tara totari dust road 1. Uchangodarika VID kubva Muhwange kunobata Rupani mapoto chete. So ipapapo amenoti kwari dzachona dzekugadzira road apa government iri kudziendesepi. 2. Kuna baba wedu vaMutsangu ava semuovheti akatobvawo kuhondo akaenda kuuniversity. Kana ini ndati baba vangu pamusha havachaite vakura, imhosva here ivo vatori nevanakomana 1? Ko mwana womukomana akati baba wenda kuvako wangu musha, imhosva here? Dai vadzoka nepfungwa yekuti vabatanidze nyika tigone kuronga chinhu chimwe chete. Ndoisa mufananidzo zvakare Kulendi. Ukatarisa president weBurkina Faso is about 36 years, young man, and nyika yake yakamukumbira kuti extend term kuenda ku7 years, but ari kuramba kuti ndogumira pa5 years ndinenge ndakupedza mawishes angu munyika. Ko ivo kuda kutonosvika kuma 86, 96, 100 years vachitonga, hausi umambo kawo. Umwe akaprofita weichi umwe profita ichi, tobatsirana kuonesana, tobuda nezambuko munhu yambuka. Ko isu vana veZimbabwe 45 years from 1980 kusvika nhasi, hatina kuiona hondo, hatina kuziva kurwadza, asi takaziva kurwadza kwazvo 2002 tichitora maplazi, 2008 tichidzosera Mugabe muofisi. Ngatirangarire mayuth eZimbabwe, musatengwe nana Chivayo nekunipiwa zvimari izvi. Rangarirai mayuth eZimbabwe 2008 kuchirohwa mashort sleeve, vanhu vachipondwa. MaZimbabwe ngatimbofungei kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Baba Geza vabva mupati yeZANU-PF, anachamisa ava vana vemupati yeZANU-PF. Nhasi uno kana baba Mutsangu vachituka baba achiwenga kuti haana kuenda kuhondo, ari kuita utsinye. Koka mudzimai wavari kuda wachona kuti anga achibatsirwa achirapiswa ngaangotaura chokwadi kuti ini ndandakatumwa nani kuita kuti mukuru uyu anga achirwara. Asi imbofungaiwo nhai vakuru venyika, ko vamwe ava vari kungofa zvisina tsarukano munyika medu, majenerari, ivo vatungamiriri, maminista, mabhishopu, kungoteerana tichingohesurana mumisha. Ringava riri bato here rinotungamirira zvine udzamu zvokuti nyika ingaende mberi? Nhasi uno pamusha pako chaipo pakabuda goridhe, haumbopagare 2 days uri kutosvobviswa. Ana mudha vanotouya nemapuma neine vanosvokukwatanura, havakupe pekugara. Saka tichange tiinei munyika medu? Amugabe vakasiya vataura kuti if kana uri garden boy,
teach your kids to be gardeners. Zvoreva here kuti tichangoramba mayouth tichishupika kana ndamubhemi wembanje ndichangodzisa mwana wangu kuputa mbanje munyika handina benefit yandichazombowana. Nhasi uno chai kuti nditore bank account ndonzi uya neproof of residence, uya neproof of employment. Ini ndiri muZimbabwe ndine chitupa changu ndoda proof of the use yekuve representative nechitupa ndeyeyi kana ndichida kunzi ndive neproof of resident munyika mangu, kutora bank account remunyika mangu noti foreigner. Saka tiri kushungurudzwa nekudzvanyirirwa. Mutemo wachona dai wambodzoserwa kuvanhu, usasapote hurumende. Ndava mutemo uri munyika muno mwakutsigira hurumende, hauchatsigire vanhu. Ndokumbira kulendi uverify udo yangu, kana paine pasina kunaka undigadzirisiro. Ndiri kuti kumayouth eZimbabwe ngatimbomirei kupiwa tudyo tinofira mafufu segonzo, vamwe vachidya zvinonaka. Nhasi modzingwa unzi ibvai mumusika, ibvai musatengese murodhi, musaite mapiroti makombi enyu, asi vana vavo ndivo vakauya. Tichiri kuHarare chaiko taitoona vana Mnangagwa ndivo vaiuya nemamani changer mustreet, vachienda kunana John Mangunja kumagavhena vachinotora mari kuya nadzo mustreet. Saka tiri kuende semaZimbabwe tiri mayouth todo development. Hapana development, vanodevelopmenta munzvimbo dzavanofamba from airport to the state house or parliament, ndokundwa vanodevelopa ikoko. But out of the country 4 major roads dzakasiwa naJohn Sisi roads ndo dzichingorimo. They added small taras mumaside metara kuextenda tara but not to put a new resurfacing tara. Saka nyika yedu iri kuendepi? Ngatikomborwe vana veZimbabwe, tibatane, tidzore pfungwa dzedu, tione chinangwa. Iko nyika yedu chaina mari, takabvisa Mugabe dhora riri 1:1 eco cash. Asi mari yachona yakaendepi? Chaimboita kuti mari yedu ite value chii? Ko nhasi chaita kuti mari yedu isave nevalue chii? Tongorambonzi shandisai zigi. Harisi kana kutenga chinhu kumarket, harina charinoita pamarket yenyika. Nhasi uno mashopu ari kungovhara. Tiri kumboendepi nhaikulendi? Mbondibvunzirawo vana veZimbabwe kuti chinangwa chamuri kuda chii? Muri kuda Mnangagwa here? Muri kuda Zimbabwe here? Muri kuda kana kuti muri kudawo zvenyuwo kungotaurawo chete kuti social media ingoita mbiri yekunzi iri kutaurwa zvematongerwo enyika yeZimbabwe? Ngatifungei patiri, tisafadzwe neavo vari kumadiaspora tiri kuziva mukuwadziwa mune zvamakatiza. Asi isu tikuwadziwa tirimo munyika macho, tukiona nhamo yacho. Tirimo, hatina kutiza, takagaramo, totsva nezuva everyday, tirimo. Saka